Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichingoreurura kuti ndine godo. Yes, hakuna munhu asina godo, but rangu godo racho rakanyanyisisa. Handisi munhu anoroya, handiite sei, kunyange ndikanzwa godo iroro mukoma ndinozongozvicontrola, but godo randinaro rakanyanyisisa. Like recently tine imwe friend yedu, uyo friend ye my husband, godo randinomunzwira nanhasi uno rakanyanyisisa, because one day they just said we want you to accompany us. Ivo vainge vasina motikari, saka vakabva vauya kumba ndokubva vati tinge tichivaperekedza kuibikers. Saka takangofungidzirawo kuti maybe vari kungodawo kungoti tinge tichingorohwawo nemhepo. Then takabva tazobuda pamba tiri 4 kudaro ndokubva tazoenda kuibikers kuthe dome uko. Takati tasvika kuya ndopa takabva tatonzwa vanhu vava kutoti motikari iyi vaida. Tikati motikari maida hau? Vakabva vati motikari iyi tikufanira kuti tinge tichitoitesta. Saka iye murume wangu ndimakanika, saka murume wacho friend yemurume wangu akabva ati kune murume wangu nditestere motikari iyi kuti iri bo here. Murume wangu ndokubva atanga kutotesta paya ndokubva atovhuravhura engine akati motikari iyi iri bo, here and there obvious. Tinobva tazongoita hedu matouch up sekuti unenge watenga chinhu, saka unofanira kuzongochinja mafilter nezvimwe zvinhu zvavainge vachingotaura. Vanhu ndokubva vatoti motikari iyi tafunga kuitenga. Apa vachitotaura munhu sales consultant ainge atoripo, vanhu ndokubva vatotanga kutoprocessa paya kwava kutotenga kamotikari kavo. Vakati vatenga kamotikari kaya mukomana Ashe ndokubva tatodzoka kumba, but inini zvakandibata. Murume wangu he was very happy, but zvakandibata mabatiro acho azvakandiita mukoma ndezvekuti one, munouya kumba kwedu mobva mati muri kuda kuperekedzwa kuibikers. Takuperekedzai kuya along the way, hamutiudzi tiri kushandisa petrol yedu, kungotiudzawo kuti aiwa isusu kwatiri kuenda uku tiri kutoda kutonotenga motikari, ende mari yacho yekutenga motikari tinayo. Saka mukoma zvinhu zvekuti zvakandirwadza zvekuti tiri munzira tichidzoka so ndaita kunzwa kuvira nehasha. Ndainzwa pahuro pangu apa pachiita sekunge painge pakagara something zvokuti vanhu vakatozvireadha, because kana kutaura ndainge ndava kusataura. Ende ndo problem yangu inini, handikwanisi kuudza munhu. Kana munhu akandibhohwa kana kuti ndikanzwa sekunge munhu anenge anditadzira, handikwanisi kuudza munhu uye anenge anditadzira kuti wanditadzira. Saka zvinhu zvekuti zvakandirwadza kuti right now vakamanikidza murume wangu kuti ave in that situation yekuti ava kutotanga kutoita basa achivatestera motikari. Ko vakadii vakangogara vangoudza murume wangu kuti ndo zvavainge vachida. Inini I feel as if vakashandisira murume wangu advantage kuti iye munhu akanyarara. Mukomana Ashe, ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindionesa kuti zvinhu izvi zvandakaita zviri wrong here, ndinganzi ndiri wrong here pasituation yakadai, but generally in general terms ndiri munhu zvake ane godo. Izvozvo ndinotozviziva. Godo iri rakatanga kuonekwa naamai vangu kubva ndichiri mudiki, but kuroya zvangu aiwa handiroyi, because ndina maactions andinombotora kana kuri kunzi ndikanzwira umwe munhu godo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi godo chairo ndinaro. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukomana Ashe ndiri murume akaroorwa, ende mukomana Ashe mumhuri yekwedu mune mutemo wekuti each and every firstborn child afanire kuti ange achizozvarirwa kuchipatara. Saka amai vangu ivo ndivo vanogara vachingobatsira varoora vavo, zvisinei nekuti kunyange ukasangana nemukadzi wako uko kwaunenge wasangana naye, mwana wake wekutanga unofanira kuti unge uchizoenda naye kumusha. Amai ndo vanofanira kuti vange vachizomubatsira muroora wavo kuti ange achizozvara mwana wake wekutanga. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti inini
nemudzimai wangu takabva tazosangana kuno kuSouth Africa. Takati tasangana kuno kuSouth Africa, amai vangu vaipota vachindifonera each and every day vachingotibvunza kuti zvino nhumbu yacho muri kumboudzwa here kuchipatara kuti nhumbu iyi ichazozvarwa rini, ende ivo vaigara vachingoti kana nhumbu iyi yava padhuze nekunozvarwa, please make sure kuti unouya naye mukadzi wako uyu sezvakaita mukoma vako, because ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizomuzvarisa mukadzi wako uyu. Saka sezvamunongozivawo kuti kuno kunyika kwevatorwa kwatiri dzimwe nguva mari haitombobatiki zvachose. Saka mudzimai wangu inini ndakabva ndamuti pari zvino kuti unge uchienda kumusha hazviiti, uchazoenda kumusha kana mazuva ako ava padhuze. Apa ndaitira kuti ndinge ndichingoreisawo mari. Zvino mudzimai wangu nhumbu yake yakati yava kuda kuswedera nemazuva ayo atainge takaudzwa kuchipatara. Inini mukoma ndakabva ndashaya mari, ndakabva ndaudza amai vangu kuti mudzimai wangu mama kuno kuzvino hazvisisina kana kumbomira zvakanaka, because panguva yacho iyoyo ainge atoadmitiwa muchipatara. Ndikabva ndati mama, please namatirai muroora wenyu, because mwana uyu wacho waakatakura ari kunzi mwana haasi kutombofamba zvachose. Saka ivo amai vakabva vati inini kana pakaitika chinenge chaitika, inini handidi kuti munge muchizondiblema zvachose, because ndakakuudzai kuti mukadzi wako uyu kana akatakura muzukuru wangu wekutanga muri kufanira kuti munge muchiuya naye kuno kumusha. Asi unfortunately zvakazoitika mukomana shinde zvekudai, so mudzimai wangu akabva azofa. Akazama mudzimai wangu kuti ange achipusha mwana, but mudzimai wangu akabva azofira muleba. Saka panguva iyo yekuti mudzimai wangu paainge ari muleba, izvi ndo zvandakazonzwawo nemakuhwa kuti ndo zvakaitika. Mudzimai wangu paainge achitambudzika nekugomera mwana ari muleba, hanzi amai vangu navo vaita sekunge vainge vari muleba. Amai vangu hanzi vakatora duri riya ratinoshandisa ndokubva vatora duri riya vakabva vazorivhara-vhara nemashizha emubhanana, ndokubva vazogara pamusoro peduri riya vakabva vatanga kudikitira. Apa vainge vari mubedroom mavo vachidikitira kudaro vachiita sekunge munhu ari kutsva zvisingaiti. Saka mukoma wangu ndopavakabva vazongopinda mubedroom mavo. Saka vakati mukoma vangopinda mubedroom maamai, ndokubva vazoona kuti amai vangu vainge vari busy vachidikitira. Then mukoma vakabva vazobvunza kuti ivo amai vainge vari right here, kasi vainge vachirwara. Mukoma ndopa vakabva vatongopofumara ipapo. Mukoma vakangoita sekunge vainge varohwa nechimwe chinhu. Mukoma vangu panguva yacho iyoyo pavakarohwa nechinhu chavasina kuona, ivo mukoma vakabva vati vakatanga kunzwa sekunge amai vangu vainge vachigomera sezviya zvinoita vakadzi kana vari muleba. Hanzi amai vangu vaitopusha vachiita sekunge munhu ari kupusha mwana. Saka mudzimai wangu akazoti afa. Mudzimai wangu akati afa kudaro, ndokubva atazotanga kuprosesa mapepa, ndokubva atazouya nawo mutumbi wake mudzimai wangu kuzimu. Mudzimai wangu ndokubva azovikwa. Saka zvino zvakazoitika ndezvekuti takati taviga mudzimai wangu, then takatanga kunzwa ruzha urwu rwatainge tichinzwa rwainge kuchibva nekumakuva. Saka zvakaitika ndezvekuti after 3 days after her burial ndopatakatanga kunzwa mamwe masounds ainge asinganzwisisiki ainge achibva nekumakuva ikoko. Vanhu ndopavakabva vazongoti isusu ngandei tinoona kuti chii chiri kuitika paguva rake mwana uyu watabva mukuviga. Takati taenda kuya kuguva kwake mudzimai wangu wekufa uyu, ndokubva tazoona kuti guva rake rainge rakavhurika. Zvinhu zvekuti zvakashamisa munhu wose ainge aripo, but chakatinetsa ndechekuti amai vakaramba zvachose kuti tinge tichienda navo kuguva. Vakati ivo chinhu chisina kunaka kuti ivo vange vachienda kumakuva. Zvadaro mukoma ndopatakabva tazoenda tikabva tanomhangara nyaya iyi kuna sabhuku vakabva vauya ndokubva vaona kuti ndo zvainge zvaitika. Vakabva vati aiwa imimi chidzokororai zvakare kuti munge
kuzadza ivhu muguva, because ivhu rose rainge raburitswa muguva. Saka takabva tatora mafoshoro ndokubva tatanga kudzorera ivhu rose riya rainge rabviswa muguva rikaitwa chitutu pasaiti peguva. Then mangwana acho makuseni ndo patakabva tangonzwa chinhu chakaputika chakangoita kunge bhomba kuti bom, ndokubva tamhanya kuya. Saka takamhanya kuguva kuya ndokubva taona kuti kuguva kuya kune zvinhu zvainge zviriko. Ndo patakabva tadana imwe n'anga. Takati tadana n'anga iya ivo amai vangu vakabva varamba kubuda mubedroom mavo. Amai vakangoramba varimo mubedroom mavo because n'anga iyi yakati vanhu vose ndikuda kuti munge muchiungana pakati pechivanze kuti titange kugara dare iri tione kuti ko chii chiri kuitika kuguva remuroora. Saka amai vakangoita sekunge painge paine zvinhu zvavo zvavainge vachida kuenda kunotora kubedroom kwavo, but amai vakabva varamba zvamuchose kuti vange vachibuda mubedroom mavo. Saka n'anga iya yakabva yati kuna sisi vangu, enda mhanya unodana amai vako. Saka sisi vakazoti vaenda mubedroom vakabva vazodzoka vachimhanya. Vainge vachimhanya vachitadza kana kufema, vaita zvekubitirirwa. Tikabva tati ko chii chawaona, chii chiri kuitika mubedroom mamama? Ivo vakangoti mama vari kudikitira, amai vari kubuda ropa. Ndo patakabva tamhanya mukomanashe tichidzokera kubedroom kwaamai. Takati tasvika pabedroom takabva tatanga kunzwa kuti mainge muine rimwe zimunhuwi rainge richibuda mubedroom maamai vedu. Takati tichinopinda kudai so ndega ndakabva ndabuda panze because ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichitarisana naamai vangu vakashama. Muprivate part maamai vangu maibuda humwe hurwa hwainge huchinhuhwa. Then vakazosara mubedroom umu vakazoti ivo hanzi hurwa huya hwakati hwapera kubuda. Then amai vakabva vazotanga kugomera. Vachigomera kudaro pakabva pazobuda chimwe chainge chiri chidiki. Chinhu ichi chakabuda hanzi kainge kakaita kunge kamwana kadiki, but kamwana aka kari kadiki kudaro zvekuti kaitokwana muruoko rwako. Hanzi kainge katori nekazino, sezvinongoita mwana paya paanenge achitanga kumera mazino anokwanisa kungobuda kazino 1. Kanhu ikako kakabuda muprivate part maamai vangu, ndo zvakainge kakaita. Saka kanhu aka kakati kachingonobuda, mukoma vangu navo vakabva vabuditswa mubedroom imomo vachimhanya because vakabva vati ndiri kuona. Saka vakabva vabuditswa mubedroom imomo vachinzi vaisafanira kuti vange vachiona amai vakashama vakavhura makumbo avo kudaro. Kubva musi iwoyo ivo mukoma ndo pavakabva vatanga kuona vachitaura zvose zvekare izvo zvainge zvakaitika kwavari. Saka amai vedu ivo vari kuti maifanira kuti munge saka amai vangu vakabva varamba kukonfesa mushure mekunge vabvunzwa nen'anga iya vachinzi konfesa. Amai vakaramba kukonfesa zvachose, vakaramba mukomanashi chokwadi chavo. Nanhasi uno vari kuramba kuchiburitsa. Ende ivo amai vakabva vatanga kundipopotera vachiti handiti unozviona zvandaikuudza handiti unozviona. Ndakakuudza kuti mukadzi wako uyu zvaabatira pamoviri chikasika umuunze kuno kumusha ndigare ndichingoita zvinhu izvo zvandagara ndichiita pavaroora vangu vose, asi iwewe wakaramba. Zvawainge uchida kuti zvinge zvichiitika kwandiri izvi. Wafara here mwanangu? Wafara here nekundinyadzisa kwose uko kwawandiita? Tarira uone kuti waona amai vako vakashama. Saka wafarira here zvawaona pamutumbi waamai vako vakashama? Wafara here nekuona apo pacho pawakabuda napo? Nhai mwanangu, amai vangu vachitaura zvose izvi vainge vachichema. Mukoma, kubva musi iwoyo takati tazoenda kuguva remudzimai wangu ndokubva taona kuti guva remudzimai wangu rainge razvifushira patsva. Ende ivo amai vangu vakabva varamba neconfession. Ende nanhasi uno amai vangu munhu wekuti vanongobuda humwe hwakaita hurwa kudai so. Hurwa hwacho hunonhuhwa zvekuti kugara padhuze naamai vangu zvinotonetsa. Ende amai vangu vanogara vachingobhlita zvekuti tinotopinda bhizi navo mama. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukopa vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ndo zvakaitikawo kwavari, ndo spiritual encounter yavo iyo yakaitika kwavari. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi amai vangu vaiva nesystem yekuti ivo vanozvizvarisira vega varoora vavo.
paya pazvinenge zvichingonzi munhu ari mulabor, munhu ari mulabor. Vanhukadzi, kana yava nguva yenyu yekuti munge muchienda kulabor, you need to be very careful zveshuwa, because apa hanzi vamwene vaiti muroora ari mulabor, ivo vainge vakagarira pamusoro peduri ravainge vakavhara nemibhanana. Apa munhu achizama kupusha izvo, munhu unenge wakatoblokewa kuti mwana iye asauya. Vanhu tisaita hutsinye. Vanhu tisaita hutsinye veduwe, tisaita hutsinye, zvakashata. Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndinoda kureurura kuti murume wangu ndakamudzingisa basa. Murume wangu ndakamudzingisa basa mushure mekunge atanga kundihurira. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakabata mamessages mufoni memurume wangu. Ndabata mamessages aya iye akabva azondirova, ende kundirova kwaakandiita ndo kwakandirwadza more than kundihurira uko kwaainge andiita. Ndakati shuwa munhu angati andihurira obva azotanga futi kundirova, this is not fair. Amenowo kuti ndakangobatwa nemweya wakaita sei. Manumbers emurungu wake ndainge ndiinawo, saka murume wangu iye aipota achiba macustomers emurungu. Ndiripo pakati pekubitirirwa nehasha neshungu mushure mekunge ndarohwa, ndakabva ndangotanga kutumidzira mafotos zvimwe zvinhu izvo zvainge zvichigadzirwa nemurume wangu, izvo zvaaizotengesa in secret zvisingazivikanwe nemurungu. Murungu akabva ati what is going on? Ndokubva ndati ndini mukadzi waname hidden, ndinoda kukonfesa kuti murume wangu anopota achikubirai zvinhu zvenyu obva anozvitengesa. Then murume ndokubva azofonerwa nemurungu. Kubva ipapo mukomanashi, marriage yangu it is not okay. Murume wangu of course akandikumbira ruregerero, but anongoti tikatambudzika anobva atanga kundiblema. So I don't know kuti how can I make this to my husband, because panguva yacho iyoyo I was in pain nekuda kwekundirova kwaainge andiita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndopaya pazvinonzi munhurume kunyange une madhiri ako asi mukadzi wako usamuudza kuti kubasa ndinopota ndichiba chakati, because pamunonetsana mukadzi anobva azokufumura. Hanzi please ndibatsireiwo kuti ndingagadzirisa sei marriage yangu ndichiri kugara nemurume wangu, but anongoti kana paya mumba tikashaya mari anobva atanga kupopota achiti handiti wakandidzingisa basa rainge richindipa mari wakabva wandidzingisa basa. Please let us assist our dear sister.